Joseph Chinotimba mnozwa kuti akaurayisa mukoma wake ainzi Tinoti Chinotimba neZANU PF. Gezi uyu vagara vakamaka family yekwagezi nabhodha Gezi uya yakanga iri friendship, vanga vane friendship namukoma waChinotimba Joseph ainzi Tinoti Chinotimba akanga ari workers commit pakutanga from 80s to 90s to 2000 and I think until about 2004 vakazourawa mazuva mamwe nabhodha Gezi vakura musoro varonga security yayanzi munhu anondopinda kwama anofanira kuenda through bhodha Gezi yakanga yarongwa namaOVTN. Mukoma waGezi sendiri kutaura panapa muvhuri weGezi anokuta mukoma wake akaurayirwa kukura futi musoro kwakuita kuona uipi hweZANU PF. Joseph Chinotimba akaurayisa mukoma wake neZANU PF, mari iye akaipiwa wakaisa ku ende hakuna munhu asingazivi kuti bhodha Gezi akaurayiwa neZANU PF. Bhodha Gezi mukoma wake Blessing Gezi waGezi mukoma waBlessing Gezi akaurayiwa neZANU PF because akanga akangwara kudarika vana munangagwa, akanga akangwara kudarika mugari. Chere bhodha Blessing Gezi anotokuudza my brother, it was very well clever than him also. Akanga afoma bato chipolisi chake chokuti masoja ese andotrainiwa through Gezi. ZANU PF ikaona kuti apa tinogona kuzonyudzwa naye munhu ndobva vatanga kumunyudza iye. They must send Naman. Mukoma waGezi akaurayiwa neZANU PF. Same ye Joseph Chinotimba Gezi vese vakaurayiwa mazuva mamwe nayo ZANU PF. Vakati kutaita vana ZANU PF inachenotuudza because ZANU PF yakaora kare. Ukaona munhu anomhanya neZANU PF mutarise munhu njere dzakadzatwatwa. Joseph Chinotimba dzati vava kumurasha because vakanga vachida pana Joseph Chinotimba mukoma wake Chinotimba nana Harare vakaurawa nayo ZANU PF. Vakaurawa nayo ZANU PF. Nana Harare vakaurawa nayo ZANU PF. Vana Harare vana Joseph vana Chinotimba ireri benzi ireri Joseph Chinotimba rakaurayisa mukoma. It's fucking stupid. Not on number. You know, blame I going back. Criminal to blame another criminal. But there was both of them, there was a criminal. Even still now they are criminals there in ZANU PF. Those ones, they are not the leaders. They are criminals and cruel and killers.
I was wondering about Chisango. What is he talking about? This is bullshit. Chaurwa zitarako kana wava munhu mukuru pane chakanaka. Kurekodinaizwa mumabasa akanaka. Kwete kurekodinaizwa muipi nokutaura nonsense. Chikora hachishandi kana usingafundi. Chisango. No matter ukataura vocabulary anodarika the whole world, you say it. You can be educated than any other world person. People they cannot recognize you as a good father. Because you are going to recognize that you are a good father. We are criminal together. She is a criminal and a cruel. You, Chisango, and your wife. You want to pretend like a good people, like Mugabe was doing nothing. And you also, with your bruise, with your friends, you come there, don't do nothing. Nothing what you done for the public country, you criminal. We cannot say Munangaba is a criminal. Also, the people, they are there in the political part of ZANU-PF. They allow nonsense. They allow this nonsense. If you want to not allow nonsense in Zimbabwe, in a political part of ZANU-PF, we have to guiding each other. Hey, kana uri mukuru apa makanganisa. On top of that, mukuru wacho akaudzwa kuti wakanganisa. Anotochinga, but wrong is wrong. Saka munoda kuti chakaipa chizondopiwa no, kana kuti munoda chindopiwa opposition, because opposition is that they're not leading the country now. You as a ZANU-PF people, you leading the country. And the people, they are put a word in blame ZANU-PF. And they are blame ZANU-PF. And they are speaking with a blame to ZANU-PF. Because it's you guys. You rule the country for 45 years. Nothing what you do for the Zimbabwean people. Now you want to take the blame and give to the opposition part. Who was done corruption in Zimbabwe for the opposition party? Who? Which one is the leader of the opposition party? Was leading Zimbabwe and give the corruption there. That is nonsense.